Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo mamwe masecrets nemaconfessions. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Anzi, please post my story. Ndiri munhu anotozviziva kuti ndakakanganisa, ndakatosunga, ndikatopikira nyaya yacho, asi kana ndikatarisa kumashure zvose zvandakaita zvakaitika kunge movie. Saka izvi zvakaitika makore akati wandei apfuura awo ndikazobatirwa hangu muchitungwiza. Ndakange ndichirarama chilife cheuhasela, ndaita zvekuba, ndainge ndiine maconnections, ndaidana nevasikana vanoshanda semamaid kuitira kuti ndige ndichizoziva more information about vanhu vavanoshandira. Kana ndikadanana newe ndainyatso ball uchindiudza information yose. Tainge titori chigang. Vazhinji vanhu vanobirwa vaya vanenge vari business people, munobirwa nekuda kwemamaids enyu, nekuti your maid is the one who knows even your salary, pamunochengeta mari uye zvekare nemazuva awo amunonzi munenge muine mari. Saka maid wako can be very dangerous. Kazhinji panozonzi paitika an armed robbery, vanhu vaurawa because maid anenge atoudza vanhu vake kuti mari iri mumba. Saka kana kuri kunzi mbavha dzikapinda mumba kana muine mari, it is better kutongoburitsa mari yacho because vanenge vachitotaura zvinhu zvavanoziva kuti mari munayo mumba. Saka pakuzorohwa paya kana mukaramba makanyarara munorohwa kusvika muchizofa kana kutopfurwa nepfuti. Ndo rainge riri basa rangu iroro. Saka takazotageta umwe murume uyu ainge aine mari yakawanda. Takasangana naye mune rimwe bhawa, akange aine umwe musikana uyo watainge tichimboita zvekuba naye. But what surprised us was that musikana uyu ainge achimuprotecta zvisingaiti, achiprotecta mbinga yake. Saka this was a sign yekuti mbinga iyi yainge ichimutreatable in terms of kumupa mari yakawanda. Kuna hure ringangoprotecta murume anenge asingaripi mari yakawanda. Saka takabva tavatevera pavakabuda panze vachinokwira motikari. Tikaona kuti ainge achitofamba nemotikari inotodhura, ndokubva tatanga kuvatevera zvishoma nezvishoma. Vakaenda vakanorara kuhotel. Mangwana makuseni tainge tiinavo, akaperekedza hure riya rainge richigara, ndokubva achizoenda kumba kwake. Tiri mumashure make taingochinja motikari neimwe kombi yedu yatainge tichifamba nayo. Saka takabva taona kuti ainge ari munhu airatidza kuva aine mari. Ende chakanyanya kutifadza ndechekuti pamba paainge achigara painge pari pamba painge pasitomborina security. This meant kuti it was an easy target for us. Handina kutoziva kutoti zvinhu zvatainge tichiita tainge tava kubata magetsi. Ainge ari munhu aiita zvematongerwo enyika. Zuva ratakazopinda pamba pake, sekuronga kwatainge takaita, zvinhu zvakafamba very smooth. Ndokubva tatopinda pamba, sezvo painge pasina imbwa, painge pasina kana noise. Takatora mari mukomanashi, takaona saga rainge riri saga 50 kg rainge rakazara US dollars, $1 $100 rakazara nemari, kwete mari shoma, yainge iri mari yakawanda. Takafara paya, ndokubva tati uku ndokutopfuma kwedu. Takatorawo nezvimwe zvataigona kutora, ndokubva tatobuda pasina kana munhu ainge ationa. Takabva tadzokera kumba tichitoti tinokwanisa kuzoita something nemari. Takatanga kucelebrate problem yangu yandainge ndagara ndiinayo, yandaitsurwa nedzimwe shamwari dzangu. Yainge iri nyaya yekuti vaisafarira kuba neni because problem yangu ndaiti kana tikabudirira ndaifarira kuita show off, zvekuti kudhara dai kwainge kuine social media pamwe ndikadai ndakatotrenda, ndaifarira show off yekuonekwa kuti ndine mari. Kana ndikangoba kana ka100 ndaitotengera vanhu doro neka$100 ikako, instead yekunyarara ndinge ndichiita zvandainge ndakaudzwawo nevamwe vangu kuti varume tomboita lay low tichimboona kuti zvakamira sei. Kana mbavha dzikanzi dzatsvakwa isusu tisaspenda mari, tinozotanga kuspenda mari after kana kuti 7 months tozotanga kuitawo mamwe madhiri. Ini ndakabva ndaita zvandainge ndagara ndichiita nguva dzose.
ndokutanga kuenda kumaloji nemahure ndikati mari iyi inofanira mhani kumbonyatsokundiraramisa upenyu humwe hwepadenga denga yenge yakawandisa mari iyoyo. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndakange ndiri pane kamwe kaloji pane kabhaa muchitungwiza ndichitotenga madrinks tichitodya nyama tichitoti life yedu iri kufamba zvakanaka. Ipapo ndainge ndichitozvidza kutoti ndatova boss, mabeers ainge achitenderera, magirls vainge vachiuya, ndini ndainge ndichitongoorder chero munhu akauya kwandiri akati ari kukumbira chakati ndaingoti odai mama ende inwai doro kusvika mazvimbirwa naro. One of the girls akazotanga kundibvunza akandibvunza akati ko iwe unoita basa rei? Ini ndakamuudza kuti ndainge ndiri businessman chaiye. Ndokubva ndatanga kumuudza mamwe madhiri ekuti ndinoita zvekuba ende ndakange ndava kutanga kudhakwa ende ndainge ndiine problem yekuti kana ndadhakwa ndinongotanga kungorotomuka madhiri ose. Tichiri pakunakirwa kudaro ndipo pakangopinda munhu mubhawa matainge tiri, saka dhoo parakavhurwa because ipapo ndainge ndatokumbira staff kuti vavhare bhawa ndichiti handidi kuitirwa noise nevanhu vakawanda, ndoda kungonakirwa nemabhebhi angu. Kwakabva kwauya vamwe varume vakapinda. Varume ava mukoma vainge vaine mafesi aityisa. Umwe wacho akati kwandiri tiri kutsvakana newe, ndokubva atotaura zita rangu. Paakataura zita rangu nestanzia ainge akarova ipapo ndakatoona kutoti munhu uyu mupurisa chete. Ndakaedza kuti ndige ndichitiza, vakandibata ipapo magirls andainge ndiinawo vakatanga kutiza. Handizivi kuti chii chakaitika, kuti kutya here or what happened, but bhandi rangu mukoma randainge ndatenga masikati ezuva iroro rakadambuka. Apa ndainge ndakapfeka rimwe zicargo pant rainge riri oversize. Saka bhandi parakadambuka ndakabva ndachizotongosara ndiri half naked. Vanhu vakatanga kuseka. Ndakaedza kuti ndige ndichitiza, ndokubva ndadonha ndikangoramba ndakarara kudaro. Ndakazotsikwa imwe bhutsu yandisingafi, ndakakanganwa neumwe wacho ndokuzoziva kuti vanhu vacho vainge vatori maCIO. Saka vakatanga kundizvambaradza mukoma zvekuti ndakasvika pakuseka, varume vachindirova ivavo. Ndikavabvunza kuti mabosi kasi mava kuda kutongondiuraya zvenyu here? Vachinditi taura. Within maminutes ndakabva ndatanga kutaura zvose izvo zvatainge takaita, kuronga kwatakaita. Ndakarohwa zvekuti ndakataura nedzimwe mhosva dzandainge ndisina kana kumbogara ndakapara. Ndakazotozviziva mushure mekunge ndabatwa nevarume ivavo kuti vainge vari maCIO, ende murume wandainge ndakabira ainge atori munhu ainge atori nemari. Makore acho iwawo ndo vainzi vanhu vane mari zvelevel rekwanana Chivhayo, ende vainge vaine maconnection zvekuti haungangomubiri obva watongonakirwa nemari, unotsvakwa ukawanikwa. Mukoma ndakange ndapinda in the wrong house. Vamwe vangu ndakazofamba ndonongedzera kuti ndakanga ndiina nhingi. Takabatwa tose same day tikanovharirwa mukati. Mukoma madhiri ndakazosiyana nawo nekuti ndakaona kuti quick money inouya ine maquick problems. Kana paine munhu ari kufunga kuti unokwanisa kuita mari nekukurumidza through kuba uchipindira vanhu mudzimba dzavo, varume vaya kana iri ZRP, unokwanisa kungovaseka vachifamba nebhutsu dzakaboka, asi ibauone ita armed robbery. Unoona manje kuti vanhu vaya vanoshanda manje, ende unosungwa nemunhu anenge aine bhutsu yakabhenda baba ende anenge achikutina achikuudza kuti famba dhongi pasi panyoro. Ndakafambiswa muchitungwiza mukoma nashi. Rumwe ruoko ndakaita zvekujegera cargo pant, rumwe ruoko ndichibloka makicks, mabhutsu andainge ndichirohwa mukufamba kwatainge tichiita. Vachindiudza kuti quick tiratidze pamba panogara vamwe vako. Taiti tikasvika pamba pandinenge ndichifungidzira kuti vamwe vangu ndipo pavanenge vari, tikasvika vasipo
maiwi mamisirwo andainge ndichizoitwa ipapo kana vanhu vainge vachiseka nekundinzwira tsitsi nekuda kwekurohwa kwandainge ndichiitwa nemaCIO. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma ndazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma zvakaoma zvakatangirawo pakutsvaka murume paFacebook ndikazosangana nezvandakasangana nazvo. Muri sei zvenyu? Ndimi munawo maconfessions munombopota muchitivaraidza wena. When you post, please don't view my profile and do not share the name of my profile, please. Ndapota mungoposta story yacho sahaiti. Mukoma ndingafara kana mukaverenga nyaya yangu nekukasira, nekuti ndiri mukadzi ane makore 22 ekuberekwa. Ndinogara muno munyika yevatorwa muSouth Africa. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudaiso. Nyaya yangu yakatangira muna 2024, ndiro gore rakava neheartbreak yangu. Ndakasiyiwa nemurume achienda nemumwe mukadzi. Murume wangu akangondisiya. Paakandisiya ndainge ndiri pazero, ndisina kana pekutangira. Akabva anditorera mwana nekuti ndainge ndava kuita basa rekupinda mumabhaa kuti nditsvake kurarama. Saka ndaiti pose pandinenge ndinenge ndiine mwana. Chaita kuti ndige ndichifamba nemwana inyaya yekuti ndainge ndisina munhu wekuti ndinge ndichisiyira mwana wangu, nekuti ndaiva ndisina amai. Upenyu hwangu mukoma ndakakura ndiri nherera ndisina mai. Amai vangu vainge vakafa, asi baba vainge varipo, vainge vakazoroora mumwe mukadzi vanova vari stepmother vangu vainge vasingadi kana nekundiona. Saka ndakakura ndichibatwa rough. Stepmother vangu vaisandida zvamuchose zvandainge ndichitoona. Nanhasi uno ndinozviona kuti stepmom vainge vasingandidi, havandidi, but ndainge ndisina option. Vaizama nepose pavanogona napo kuti baba vangu vainge vachindivenga. Saka ndiri munhu akatokura achishungurudzwa nababa vangu chaivo. Ndizvo zvakazoita kuti ndinge ndichikasira kuroorwa nekuti ndaida kutiza nhamo yekushungurudzwa. Ndakati mukoma ndashungurudzika kudaro, ndopandakazongozvikanda murelationship nekuda kweunherera hwangu. Ndangotaura nhoroondo yelife yangu kuitirawo kuti munge muchiunderstanda. Saka regai ndidzokere munyaya yangu. Nyaya yangu zvizere, pandakasiyiwa nemurume ndiri pazero rakadaro, handina kuzvigamuchira kuti ndizvo zvavepo. Ndakaramba ndakachengetera murume wangu chigumbu. Ndaiva ndiine pfungwa dzekuda kuita competition naye kuti andione ndava pamusoro pake, asi iye ainge atoita move on neupenyu hwake. Mukadzi waainge ava kugara naye aitova chipuka ndikupe mwenje. Saka inini ndaida kuita revenge yekuti ndiri kuda kuroorwa nemurume ane mari azondiona ndava kufamba nemazimotikari. Saka ndakatanga kuita online dating nevarume vazhinji vari kudiaspora. Saka varume vazhinji what I discovered vari kunana UK vanoda vasikana vechidiki. Maybe vanofungidzira kuti kana uri musikana wechidiki understanding yako inenge iri nani. All the guys that I dated, vamwe vana sekuru vatori kuma 50 something years, vainge vachitonakidzwa neage yangu. Saka ndaingodata varume vari diaspora paFacebook. Ipapo ndakazosangana nemumwe murume akazviintroduce zita rake kuti ini ndinonzi Ndingi. Saka his real name mukoma ndichakuudzai but musazopublicize his real name. So akazondiudza Temba uyu kuti aida mukadzi. Tikatanga kudanana, takadanana for 6 months pafoni, achinditumidzira mari each and every month. Ainge achindiudza kuti mari ainge achinditumidzira yainge iri girlfriend allowance. Ndainge ndava kutoswima mumari. Vanondivenga vainge vava kundifarira. Saka Temba akazonditi ndinoda kuti unge uchiuya kuno kuSouth Africa tinge tichizoonana face to face.
imwe pfungwa yakanditi regedza, imwe ichiti enda, nekuti hazvisi nyore kubva kuZim uchienda muSouth Africa kune munhu waunenge wasangana naye pafoni. Saka ndaitya kuti anogona kunge ari matsotsi, asi kunyange zvakadaro handina wandakaudza. Ndakangoita zvinhu zvangu in secret nekuti ndaiziva kuti ndikaudza mafriends angu vaizogona kundirambidza kuti ndiende. Ndakangozviudza kuti chinouya chinoona inini. Akazonditumidzira mari Temba, mari yekugadzirisa passport sezvo ndainge ndisina passport. Akabva atumidzira mari yekuti ndinge ndichitenga tiketi rendege. Passport ndakatora, emergency iya ikakasika kubuda, ndokubva ndatokwirawo ndege ndikabva ndauya muSouth Africa. Ndakatambirwa zvakanaka paairport nadriver ainge atumidzirwa naTemba. Tikaenda kumba, ndakasvika pamba pemurume uyu ndikatambirwa zvakanaka, ende zvandaifunga handizvo zvandakaona. Aitova munhu ainge atori real and rich. Takaita 2 weeks tiri tose tikazowirirana kuti aida kundiroora. Akaenda kumusha kwedu, tikaenda kuMondoro ndokumusha, akanoroora netsika dzedu dzechivanhu. Ndakaroorwa nemari svinu. Munongozivawo zvinoita vabereki vedu, especially madzibaba kana vakazoona kuti mwana ava nemari, vanotanga kukuda zvisingaite. Saka baba vangu vakabva vatanga kumufarira mukwasha wavo, vakati haufaniri kusiya mukadzi wako, ibva watotakura wotoenda naye nekuti mari yawatipa yakawanda. Fast forward, ndadzoka kuSouth Africa, ndakatanga kugara nemurume wangu. Saka ndakazoti ndabatira pamuviri iye zvino mukomanache, ndabatira pamuviri kudaro. Ndichikuudzai nyaya iyi inondirwadza zvisingaiti because ndava nenhumbu kudaro. Akabva ati kwandiri, ndinoda kuti unge uchibvisa nhumbu. Ndakashamisika mukoma kuti sei ari kuda kuti ndige ndichibvisa nhumbu, but akanditi zvaizvezvi chimbobvisa nhumbu. Ndakateerera zvangu paya, ndateerera ndokubva ndaenda ndikabva ndanobvisa nhumbu iyaiya. Chakandishamisa mukomanachi ndechekuti hanzvadzi yacho yakabva yachizondipa mucheka wewhite wakaita kunge wekumasowe, akanditi ndige ndichisunga nawo dumbu rangu. Ndakaita saizvozvo, but hope dzandakarota, ndakarota baba vangu vachipiwa mari yakawandisa, ende baba vangu vakazototengerwa motikari. Zuva randakati handichableedi mushure mekunge Temba andibvunza kuti are you still bleeding, ndikati no. Ndozuva iro randakanzwa baba vachiti chishamiso chaitika mwanangu kuno, kundikati kochii. Vakabva vati pane vanhu vauya nemotikari pano, vari kuti motikari yanga yakatengwa nemukuwasha anga ari kuda kuishandisa kuploti kwake because ane maplots muZimbabwe. Saka abva ati no, motikari iyi ndinoda kuiendesa kuna baba, ndiri kufara zvisingaiti. Ndakamubvunza ndikati ko how far? Akati ndingarambidzwa naniko kuti ndinge ndichipa mubereki akandizvarira mukadzi akanaka kudai. Kubva ipapo mukoma ndakatanga kubuda zvimwe zvinhu zvichena paguvhu apa nekusikarudzi, ndikabva ndachizotiza pamba. Pari zvino ndiri kugara somewhere else. Akasvika pakuenda kumusha kwababa, akaenda akanomhangarira baba vangu. Nyaya ikatonetsa, ndikatongwa ndikanzi ndinofanira kudzokera pamurume, but ndinotya kudzokera kwaari. Ndokusaka ndauya kwamuri because iyi ndiri kutya kudzokera kutaura naye. Ndinongotaura naye zviya zvekuti handidi kupinza vabereki vangu busy because anoti, saka ndava kuenda kunoti vange vachindipa mari yangu. Saka ndinozviziva kuti baba vangu kunyange zvavo vasina kumbondichengeta, but mari havana yekuti vangadzosera Temba uyu mari yake. What I have witnessed ndezvekuti Temba so far aroora vakadzi vatatu, vose vari maSouth African. Vakadzi ava handizivi kuti varipi. Ndaida kutanga ndanzwa kubva kwavari kuti sei vakazodhivhosa nemunhu ane mari yakawanda kudaro, uye zvekare hazvina kundibata, hazvina kundiitira zvakanaka kuti Temba after andipa pamuviri ndiri mudzimai wake obva ati kwandiri bvisa nhumbu iyoyo, akatoenda neni mukomanachi ndikabviswa nhumbu. Handikanganwe, akaenda neni muMed Clinic mandakabatwa zvakanaka, but
ndakarwadziwa nekubvisiswa nhumbu by force nemurume akakuroora kokuzosungwa nemucheka wewhite padumbu navatete hanzvadzi yake. Ndozvimwe zvinondishungurudza. Saka ndauya pano mukoma ndiri kutsvakawo mazano ndoita sei, ndodzokera kumurume here just to save my dad. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Iyi musadzokera because mukadzokera unozi pamwe muchazochekereswa ikoko. Asi anzi ndoita sei kana mati ndisadzokera kubaba vangu mari yavari kunzi vanofanira kuti vange vachizodzosera mukwasha wavo because ndiri kuonekwa sekunge munhu akangoroorwa nekutotiza murume. Hanzi nyaya yangu hakuna ari kuda kuiteerera. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii henyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti kana mava kuposta muzopostawo makaviga chitupa changu. Ndiri murume ndine makore 38 years ekuberekwa. Handikwanisi hangu kutaura location yandinogara, ndokusaka ndangouya hangu saHaiti. Mukoma, regai ndikuudzei zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizopinda mune dzandapindana nadzo. Ininiwo ndakakurira in a small family, zvinhu zvainge zvakatongooma. Saka mushure mekunge amai vazoshayika, then ndipo apo pandakabva ndachizotangawo kuita zvekuba. Ndainge ndava kutofamba ndichibvutira vanhu mafoni mutauni. After that ndakazosanganawo nevamwewo vakomana vakazondidzidzisa chimbavha chainge chiri strong. By then ndainge ndisingachatogari pamba nguva dzose. Ndainge ndava kuita street kid, taitoshanda kunana first kuya tichibvutira vanhu zvinhu then tobva tatotiza. Ndakasvika pakugraduata ndikatanga kufamba nevainge vachinzi maHighlander. Ndakazosvika pakutora license, ndini ndainge ndatova getaway driver wavo. Masikati ndaita zvekudriva makombi, usiku ndaidriva vanhu nekombi yemurungu wangu ndonovasiya vanenge vachipaza mudzimba dzevanhu ndozovatora. Saka ndakabva ndachizobuda muzimu ndokubva ndachizouya kuJoburg. Ndauya kuno kumukoma, pane incident yakazoitika. Pane pamwe pamba patakapinda. Pamba apa takati tapapinda pane umwe akazofa during that robbery. Ini hangu ndakasungwa ndikagara 5 years mujeri because ndainge ndisina weapon yandainge ndiinayo, plus pane zvainge zvaitika. It was a documented thing. Ndakajoina gang. Kana wajoina gang as a gangster, kubuda kwako unobuda nekufa. Saka ndakaenda kumapurisa ndikanotaura nyaya yangu kuti inini I am a gang member. Ndakajoina gang toita zvekupinda mudzimba dzevanhu tichiba, but handitendedzwi kuti ndike ndichibuda mugang. Ndakaiswa pawitness protection ngemuno muSouth Africa, asi ndakazongokaruka futi ndava kufamba nevakomana vadainge ndichifamba navo tichiita zvekuba, but it was through my threats because ndainge ndine hanzvadzi dzangu, macousins angu vainge vava kugara muJoburg. Saka they were threatening kuti vanokwanisa kuvauraya. Vaikwanisa kungonditumidzira mapictures vobva vatoti nhasi tiri pamba pesister yako Nhengi, saka tofanira kuti tinge tichienda kunobhomba ATM kwakati. Whether you like it or not, ndaitofanira kutoti ndinge ndichiendako ikoko. Saka zvose izvi zvainge zvichizivikanwa nema-investigating officers kuti pane murume wechiZimbabwean akajoina such and such a gang, ari kucommita crime, but he is being threatened his life and the life of his family members. Dzimwe nguva hama dzangu dzaikwanisa kutoteverwa nezvivheni vasingatonzwise kuti chivheni ichi chandaona mulocation ndichibva pamba chiri kunditevera kusvika ndasvika kubasa. They were still investigating. Sezvisineiwo takabva tachizoendawo pane imwe imba ndakange ndiripo, ndokubva pachizoitika incident yekuti pane munhu akafa, asi ndakazosungwa mukoma ndikagara mujeri kwe5 years. Ndirimo mujeri pane chiitiko zvekare chakaitika. Ndakazorovana neumwe murume uyo wandakarova nechibhakera pahuro akafira pasport. Nyaya iyi haina kutaurwa nezvayo because in prison there are a lot of fights that are involved. Ainge ari murume wekumusha, ainge akasungirwawo mhosva dzake, saka takamanikidzwa kuti
tinge tichirwa. Saka mukurwa kwatainge tichiita ndakamurova blow, ndaida kumurova apakati but ndakanopotsa kwava kubva ndachizomurova pahuro ndikatonzwa bhonzo. Ndakafungidzira kuti maybe chainge chiri chigunwe changu chainge chatotyoka, but patakazongoona atizi akatitasa akafa, tikabva taona kuti apa munhu kauyo atofa, haasi kufema. Ndokubva pachizodaidzwa maprison guard, hakuna akada kutaura kuti chii chainge chaitika, ndomutemo wemujeri. Ndakazobuda mujeri. Right now mukoma ndine motikari yandiri kufamba nayo, ndiri kuitawo zvemauber, ndinofamba nemotikari, but motikari iyi ndeyevamwe vekuchechi. Handingatauri hangu kuti vane position yakaita sei muchechi, nekuti ndinotya kuti maybe vamwe vanhu vanokwanisa kuzoziva. Saka ndakatendeuka pandainge ndiri muprison. Ndatendeuka after that incident yekurwa kwandakaita nemunhu. Saka ndakakumbirawo kuna Mwari, munhu ainge ava kupota achiuya kwandiri usiku zviya, ndaikwanisa kumuka ndichinzwa chimwe chando. Ndobva ndaona kuti ndinenge ndatokururwa hembe negumbeze zvinenge zvakapetwa zvakaiswa pasaidi neni, ndakatorara pafloor. Ndainge ndava kungogara ndakabatwa nechikosoro nekuda kwezvainge zvava kuitika panguva iyoyo. Ndakatanga kubhilivha muna Mwari, even though before that ndainge ndisingabhilivhi kuti Mwari variko. Ndichikumbira kuna Mwari ndopa zvakabva zvachizombomira zvainge zvichiitika panguva iyoyo. Saka zvadaro mukoma, ndakazobudawo mujeri on good behavior. Ndakange ndatotendeuka nechekare. Ndakazobuda muchechi yainge iri chechi yemaSouth African, ndikatanga kunamatawo nevamwe vekumusha. Ndikataura hangu zita rechechi. Vamwe vanhu vemuchechi havatozvizivi kuti I have a murder on my hands. Saka nekuda kwekuzivikanwa kuti ndiri munhu anoshanda uye zvekare ndine good behavior, vamwe vekuchechi vane motikari dzavo vakabva vachizondipawo motikari yekuti ndinge ndichizofamba nayo, tikawirirana nekunyorana pasi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizovapa mari kupera kwe-each and every week. Saka kuzorora ndanga ndisiri kuzorora, iko zvinozvi ndopandava kusashanda zvakanaka nekuda kwematambudziko andiri kusangana nawo which are beyond my control. Ndinotya kufamba nekuti pandinenge ndichifamba nemotikari ndinotonzwa kuti kumashure kwangu kunenge kuine munhu anenge achindidzipa. Zvakatanga zvichaitika huri usiku, ndikati ndava kungoshanda zvangu masikati chete, but dambudziko riripo nderekuti kunyangwe masikati acho mukoma, ndinenge ndichingonzwa kuti panenge paine munhu anenge akagara kusitira kumashure achida kundidzipa. Izvi zvinozokonzeresa kuti ndinenge ndichigara ndiri mupanic mode. Dzimwe nguva ndinozotoregedza kuenda kunopika up mapassengers ndichitya. Ndinenge ndakangogara ndisiri mumotikari ndakatomira. Izvi zvava kutoparadza chiraramo changu. Apa ndanga ndiinewo mukadzi wandanga ndichifambidzana naye, mukadzi ane pamuviri kutaura kudai. I am trying to pray unto God kuti vange vachidzinga mweya uyu, but hazvisi kuchinja, zviri kutoramba zvichitoita wese. Saka ndizivi kuti ndinganzi ndava munhu ane mental health issue here kana kuti kwete. Ndibetsereiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangoma asvo vedu we, hanzi kuti ndingava ndiine a mental health issue here kana kuti kwete. Tell me what you think mu comment section. Pakaipa. Yes, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.